Aiwaka mazimba, you know, sometimes kune zvimwe zvinhu zvekuti vanhu munoita zvinhu zvisina nebasa rese. Ndakataura nyaya yekuti Saroka ari kunzi ashudwa afa panapa nezuro manheru. Umwe akuya kukomenda kuti hanzi data redu watipedza data redu itaura zvinhu zvisina nebasa rese. Saka imimi muri kundiudza here imimi kuti masvika pa the extent yekuti data ranyanya kukoshera kudarika life yaSaroka. Ndizvo zvamuri kuedza kutaura. Rambonyanyoita mariko. That is the reason why muna pepe pandozobuda ndichitaura mutanga unditi iwo unika kusatenda unotaurisa unoita sei. Ndichitaura kuti vanhu vari kusimudzira even kuti zvinhu zvese zviende kumberi, social media inge ichibalance. Vanhu vari kudiaspora, those guys they don't complain. Vari kuzoti okay, not because vari kushandisa ma wifi or stuff, no, but those guys they don't complain. Varipo they know vanotoziva ma purposes kuti okay ndavhura apa ndoda kunzwa nyaya dziri kuitika, ndoda kunzwa news. Vanzwa news zvotoenda kwete tosvika bot because kana tongoka lenga Saru wako bot wapedza data rangu. Hapana pendingati ndo hapana apa ndotanga kuposta zvamunoda mese mimi. Andingapoza ndikaposta zvamunoda zvacho ndozvowana kupi. Ndinokupostera nchukudzai zviri kuitika noti zvamuri kuda mimi. This is not right. I'm very disappointed. Ameno kana uri baba kumba kwako munhu unofunga mafungiro iwayo kuti unosvika pakuti pari kutaurwa nyaya dzerufu oyo kuti uchema data rambonya kukosha zvakaita sei. And then the funny thing ndopa ndakazopindura panapa ndakuti handina kukudedza kuti uyo uchiona nyaya dzacho wotanga kuti ndiri rafa nditi mangwana munozobudikira makutanga kuti iwo wa renovate studio iroro ndisu imari dzedu idzodzo takakusumudza iwewe wakauya panapa wakatoonda takakufidha takakuita sei. Imi muchicomplaina data rekuti takuudza kuti munhu ari kunzi ashudwa uko. Tikutotaura nyaya yekuti tikutozivisa vanhu zvinhu zviri kuitika mukutochema. Aiwa maZimbabweans ngatikurei pangu kana kutokwana chako ngatikwani. If you don't like chinhu chinenge chataurwa hapasi pese, you know, vanhu vese vanoswera panapa havafarire zvese zvinotaurwa panapa, but vanotoziva kusefa kuti aya mashoko aya hatisi kupindirana nazvo izvi, vanongonyarara vakadaro. Vamwe vacho vanongoregedza kukomenda kwete kubva wabudisa ubenzi hwese pajekerere parufu wosvika kuti zvakangofanana nekuti ukasvika pari kunzi pari kutochemwa uraiti wadedzwa kufamily iwewe pari kuchemwa vanhu vari kuchema utaura kuti muri kundiitira noise. Ndozvo uri kutaura kaizvo kuti muri kuchemesa imi muri kundiitira noise. No, ngativei vanhu vanonzwirana zvikonzi munhu kana achinga mangwana ndiwe kaunombozviziva. Mangwana ndiwe unosangana nezvo unosangana nazvo, especially vanhu vese vari muSouth Africa. Nyarara zvenyu kuti hapana kana ari kutoziva kuti mangwana ari muka ari mupenyu here kana kuti anomuka akafa. This situation inokwanisa kuitika kunewe kana kuna anyone. Vari kuZimbabwe ameno imboitai zvamukuita ikoko, but those who are in South Africa handitodi unzwa kana one ataure zviri because vanhu vazhinji taita futi problem kuti vamwe vaimuka vari kana macritics every day panapa. Zvadai pamunopinda problem kana paitika vazhinji vakafa hatichatotaure mazita vakawanda. Mafamilies enyu ndo vanotanga kuuya kuti tachikumbira kuti mutibatsirewo takangokuziraiwo pasocial media ipapa tinoona murume wangu aikuteerai saka murume wangu asungwa, murume wangu aikufollowai, murume wangu afa. Touya takutosangana nenhingiriki, but kana muchitaura zvinhu muchitanga muri kuganza munotanga makarongeka kutanga ameno vamwe vanhu vari untouchable zvekutodaro. Maproblems itori crisis itorimo munyika yatopinda zvokuti zvinofanira kuongororwa potsvagwa masolutions kuti poitwa sei kuti vanhu vange vachikwanisa kunge vari safe munyika. But iwo unoya panapa pazvinhu zvese wochema what's so special about iwo ndo watenga rinodhura zvekudiko. Itori another problem because kwana uchiri kutocomplaina data isaini yenzara isaini yenhamo. Ndo patinova tichitaura nyaya dzacho tichiadresa nyaya dzacho kuti aiwa kuitai plan especially to those who are in Zimbabwe vabatsirewo padata ringe riri affordable, but munoramba makanyarara panyaya dzacho. Totanga tikutaura tega taakupinda busy zvesu unongo uchigara ameno urugero uri padrani uchimhanya because unongo target like tarisai zvaitika kuna Saruwaka. Ma issues akawanda ai address kuna Saruwaka each and every day, but unoziva here uchaitotaura iwe chii? Unoziva here? It is because of you people. Munhu unongoni vanhu pamoyo, but umwe munhu anongosvika out of vanhu vese vari kuti rest in peace zvakaoma chichanyasoitika unombuda uchitaura kuti nini data rangu rakanhingirikena. You are very stupid. Ndoda kukublock handinyengerere mafollowers handinyengerere munhu inini kana taura nyaya dzakadai so like ndakamboudza umwe munhu inini ndikatokuona iwo wanyanya kusvika pakuti kana kuti wakundifarira zvokuti unotanga kuti zvendataura panapa wakuda even kana kundicontrola kundisa muhomwe. Go and control your relatives. Atiite zvekudaro panapa.
vanhu vanenge vakauya panapa tine mambuya mazhinji vari kuuya kuti vanzwe nyaya vanzwe news zviri kuitika what is going on zvafamba sei nhasi chichaitika rimwe rinouya rotaura data out of zvese shuwa munovhurire chika mumavhidhiyo acho kana muchiziva kuti mune data rekupima unozoti vanhu vari supportive vanhu vanoziva vanoona everyday panapa avatomboziva kuti data racho rinoita mari they don't complain. Do you think kuti havarwadziwe nekuti vatenga data racho? Musati bohwe mani hatisi kuramba kuti kana muchicomplaina nyaya dzedata munocomplainawo pane zvimwe kwete kuti pari kutaura nyaya dzerufu woya utiti haiwe mukutipedzera data ndakudedzere ndafona ndikauya padheni pako here ndikati uya tiite zvakati ndakuconvince here kana kuti ndakudedzeni. You think kuti mune kana zvinoshamisira kana kutanga mune mutonditira favor? What's that now? You think kuti uri kunditira kana favor iwo iwo wafunga kuti data rako rinotengera hupferewo musade kutinzwa mani tinge tine mastress takaduntirwa tichitone zvinhu zvakawanda zvekutotinetsa panapa handiti but busy tuchka muchinguva unotaura zvisina basa rese. I don't like that. Handizvifarire izvozvo handidi kana uchiona kuti zvichiro kunetsa rwa pasi handinyengerere ndichatipedza ndichata kukubloka ndega ndakazokubloka ndega handi unblock munhu next time bvunza vakambonditraya panapa vanokutaurira izvozvo. I don't like that. Tiri parufu mani tiri kuchema mani tiri kurwadziwa mani hazvinakidze mani kuti vanhu vanofa mani vari busy kutotraya kutoshingirira nhamo dzacho ino ndimi kutotambura because yotochema data ndo kutotambura vanhu vari kutogarisika musha havasi kukomplaina vari kutoya toti guys basa ngarifambe ngazviende kumberi taurai zvinhu zviende kumberi zvinhu zviite right nyika inake iwowo ndo uri kutotambura fo wacho uri kutochema kuti une data rekupima ndo uri kufamba futi uri kukanganisa vanhu kuti vange vachiita zvinhu ndime munofamba muchitukirira vanhu vese nemunhu ari kukubatsira mangwana you don't even know zvauri kuita hausi kuziva pekudurura hasha dzacho nefrustration dzacho tobatsirana sei vanhu varipo kuti vataure kana nyaya guys kunoko zvakadai zviri kunetsa iwo pazi out of zvinhu zvese zvinogadziriswa munyika wangonzwa kuti data rako ndorakosha get away netikadata kako I don't care man ndibowa stereki ndikutatuta nyaya yerufu dai ngari imwe nyaya ndasingambopindure normally I don't respond kuzvinhu vanhu zvisinangana nebasa rese zvinhu zvisinangana nepfungwa unotonzi ungori baba kumba kwako ipapo uchitaura zvinhu tichasangana sangana nene mustreet undudze zvechidata zvako ichocho usangane nene mustreet undudze sangana neni undutaurire zvechidata chako fuck off mbozvidere zvinhu zvisinangana nebasa rese izvozvo.